Welcome, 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 good people, welcome. Let us share the live, share the link in our WhatsApp groups, tag somebody in the comment section. Let us share the link, share the live stream, invite somebody. Invite somebody. Invite a friend, invite a loved one. Chingwe invite umwe munu, invite umwe munu. Share link kuma WhatsApp group sedwe yana. Invite umwe munu, share link kuma WhatsApp group sedu. Please share the link, share the link, share the link. Share link, share link, share link, as we are going to be talking about anti-marriage forces. Chingo share link, invite onwe munu, share the link in our WhatsApp groups. Share the link in our WhatsApp groups. Good evening, everybody. Good evening. Please do share the link. Share the link. Taka mirira wamwe kuti vajoine. Invite others, let us invite others to the live stream. Yeah.
Okay. We are going to, like I said during the day, we are going to be talking about anti-marriage forces. Tiri kuda kutaura ne mweya inorwisa chinhu chinonzi marriage. Tiri kuda kutaura nezve mweya inorwisa chinhu chinonzi marriage. As we continue ne theme yedu yeku rwisa nema strong men. So we said this time we are going to be dealing with the strongmen of anti-marriage. The strongmen of anti-marriage. So kuti tinyatso nzwisisa ndikuda kuti tifambirane pamwe chete tinyatso nzwisisa tichidzidzisana tichienda kumberi. Chekutanga tinga tuda kunzwisisa kuti chinombonzi marriage chacho chi uye Mwari vanotichi about marriage. So we are going to read from the word of God from Genesis chapter 2 verse 8. I shall read. The Lord God planted a garden eastward. Verse 18. And the Lord God said, "It is not good that man should be alone. I will make him a helper comparable to him." The Lord God said, "It is not good that man should be alone. I will make him a helper comparable to him." This is coming at a time when Mwari vatos isa Adam in a garden. Yanga yakazara mafruits and everything. Vobva vamuti take care of this garden. But vadaro shokora Mwari rinozouya ku verse 18 rakuti Mwari vakaona kuti hazvina kukodzera kuti Adam ange ari ega. Zvichireva kuti munhurume even akange aine basa, because Adam basa rekuita anga atoripiwa naMwari, anga ane garden ranganzi achengete, chikafu chekudya anga atori nacho, because anga ane mafruits and everything zvaiprovidwa naMwari ari mugarden iroro. But after some days, Mwari vodzoka vobva vati, "It is not good that man should be alone." Zvinoreva kuti Mwari vane zvavanga vatoona pana Adam zvakanga zvisipo. Mwari vakatoona kuti pane chakashota mukati meupenyu hwaAdam. Bhaibheri robva rati, "And then God created him a helper that was suitable for him." Munhukadzi akasikirwa kuva mubatsiri wemunhurume. But mubatsiri wacho achifanirwa kuva a very good companion, achifanirwa kufila gepu ranga riripo muupenyu hwaAdam panguva yaanga asipo. Basa ranga riripo muupenyu hwaAdam, mafruits zvekudya, chikafu zvanga zviripo muupenyu hwaAdam, changa chisipo mukadzi, a companion. So it means upenyu hwaAdam ari mugarden before Eve came, it was a lonely life. Mwari ndokubva vazviona kuti Adam is lonely in the garden, and he decided to create him a helper. Wakazonoverenga Bhaibheri kuna Ephesians nekuna Matthew, uchanzwa zvichinzi mukadzi achasiya baba naamai, murume osiya baba naamai, and the two shall become one flesh. Rimwe version yoti, "And the two shall dwell together." Rimwe version yoti, "And the two shall dwell together." Ndopa pandiri kuuya nenyaya yangu. When we are talking about forces of anti-marriage, or we are talking about the strongmen of anti-marriage, toda kunzwisisa kuti Mwari vaordaina chinhu chinonzi marriage, vakazviona zvisina kukodzera kuti Adam agare ari ega, vakamugadzirira mubatsiri. Shoko rozotaura kuna Ephesians nekuna Matthew kuti vaviri ava vachagara pamwe chete, vaviri ava vachava nyama imwe chete. What is the strategy that the enemy uses when he wants to attack a marriage? Enemy inomboshandisa mastrategies api kana yakuda kuattacka chinhu chinonzi marriage? Chinhu chekutanga
chaifanirwa kuvapo pakati paAdam naEva, it was to keep each other company. Kwaiva kuvapo for each other, being there for each other, keeping each other company. Because God saw that Adam was lonely and created him a helper. But kana muvengi afunga kuparadza chinhu chinonzi marriage, kana muvengi afunga kuparadza chinhu chakaordainwa naMwari chinonzi marriage, anoshandisa separation. First strategy of the enemy when he wants to attack a marriage, he uses chinhu chinonzi separation. Ukaverenga Bible uchienda mberi ikoko kuna Genesis, uchanzwa kuti if ane paakafamba ari ega achitsvaga michero. Mukufamba ari ega imomo ndo mari kunosangana nenyoka. Yobva yati icho kwadi here kuti makanzi naMwari musadya izvi. Ari ega Adam asara kwa asara ivari ega. Saka kana muvenga afunga kuparadza chinhu chinonzi marriage, anoseparata vaviri vakabatanidzwa. Kana ava separator, iye obva apinda achifurira, obva apinda achiita zvaanenge achida nekuti vaviri vanenge vaparadzana. Ndiri kuda kutaura nemunhu ari mumarriage, atirikuti mazuva ano ma long distance marriages, kana kuti atirikuti ma diaspora marriages, ekuti pamwe mai vari ku UK, baba vari ku Zimbabwe, mai vari ku Zimbabwe, baba vari ku UK kana ku Australia kana kupi. Nda ane ma request akawandisa ku inbox kwangu. Evangelist murume wangu akaenda achiti tichateera nevana, but hazvina kuzoitika sekudaro. Izvezvi akutotaura zvekuti tidivorce. Dzimba dziri kuparara nekuda kwekuti muvenga akauya akaseparata vanhu vaviri vakanga vabatanidzwa naMwari. Even shoko richitaura kuti what the Lord has joined together, let no man separate. But pane zvimwe zvinhu zvaakushandiswa nemuvengi kuseparata zvisiri vanhu. Chinhu chekutanga chiri kushandiswa nemuvengi kuseparata zvakabatanidzwa naMwari haasi Jezebel. Chekutanga chaari kushandisa mabasa. Mabasa anowanikwa kwakasiyana. Amai vari kushurugwi, baba vari kuHarare. Amai vari kudzidzisa kuMount Darwin, baba vari kuMasvingo. Amai vari kudzidzisa kuBulawayo, baba vari kuKuhwange. Basa riri kushandiswa nemuvengi kuparadza mamarriages akawanda. Tiri kutaura nezvemuno muZimbabwe kuti baba vari kuMount Darwin, amai vari kuHarare. Pane makonya anozouya achipinda pakati. Pane miedzo inozouya ichipinda pakati. Pane nyoka dzinozouya dzichipinda pakati. Tisati tanga kutaura nezva nababa vari kushanda kuSouth Africa kana kuti vanamai vari kushanda kuSouth Africa, vanababa vari kushanda kuUK kana vanamai vari kushanda kuUK, tichitaura nezveimo muno, kune mafamilies, kune macouples akaseparetwa. Kune macouples, mamarriages ari kuatakwa nethese forces of anti-marriage through separation. Kuseparetwa hatiri kutaura separation yekuti mati ngatimboseparata ngatimborambana, but tiri kutaura separation yekuti muri kuparadzaniswa nebasa. Mukuparadzaniswa nebasa ndo munozouya imwe miedzo yana Jezebel, ndo munozouya imwe miedzo yana baba mudiki. Hazvisi kuitika kuvanhu kadzi chete, hazvisi kuitika kuvanhu rume chete. These days zviri kuitika kwese. Amai vanogona kutova nechikomba, vanogona kuve nechibenten chavo, baba vanogona kutova ne girlfriend, baba vanogona kunge vaina Jezebel wavo. Zvinhu zviri kuitika, mamarriages achiparara. So ndiri kutaura nemunhu ari kuti inini tiri kutogara separately nemurume wangu. Inini murume wangu anotoshanda uko, ini tichishanda uko. Inini murume wangu anotogara uko, ini tichigara uko. Wakangoona opportunity yauya, asi ichikuseparatai as husband and wife. Gara waziva kuti kune nyoka yakuda kunonyangira, kune nyoka yakuda kuuya kunopinda pakati penyu. Ma marriage
marriages haasi kusurvivor mumalong distance. Mukangoona maparadzana chete umwe aenda kwake umwe aenda kwake. Next thing wakutonzwa chinzi I'm thinking kuti ngatimbo separate. I'm thinking kuti you move on with your life and I'm also moving on with my life. So strategy number one that the enemy is using kutongoshika achipatsanura zvakanzi neshoko ramwari zvinofanirwa kunge zvichigara pamwe chete. How many of you here vari kugara muma long distance marriages, my long distance relationships? You can testify. Zvinogona kutanga zvakanaka, zvinogona kutanga zvichiendeka, muchicommunicate, muchishanyirana, but as time goes on unotanga kuona ma changes. Unotanga kubvunzwa kana waenda kunoona munhu kuti wavinge une mari yako yebhazi yekudzokera here? Indava uchingondi juma, sei usina kufona, wakangoona zvatanga kudaro chiziva kuti pane gonye rapinda pakati. Anti marriage force yakutora simba, anti marriage force yakutora nzvimbo yayo mu marriage yako. Ipapo ndopa unofanirwa kutotanga kutsika musoro wenyoka in prayer. Ipapo ndopa unotanga kuto fanirwa kupinda mu prayer room nemu war room kuti Mwari not andichadi zvinezvi, not anymore, andichada kugara neumwe wangu. Chitidzosai pamwe chete, chitibatanidzai pamwe chete, vhurai mukana kwaari ikoko tibatane, vhurai mukana kwandiri kuno wake iye wekuti adzoke kuno. Andisi kuziva kana ndine munhu wandiri kutaura naye. Andisi kuziva kana ndine munhu wandiri kutaura naye. If you are living apart as husband and wife, you must begin to pray kuti Mwari create an opportunity that is going to bring us together. Vhurai mukana unoita kuti tinge tiri pamwe chete as a couple. Vhurai mukana unoita kuti tinge tiri pamwe chete as a family. Even vanga vavas vanasikana vangu Maruthe, una Boazi wako, kana muchigara munzvimbo imwe chete, zvakanaka zviri kuendeka zvinenge zvichiflowa, ngatimboenda out, ngatimboenda mutown hande timbonoona movie and everything. But ukangoona mukomana akublawaya iwori kuHarare, pane makonye atogadzirira kupinda pakati ipapapa. Next thing uchanzwa anzi ashamwari move on, andifunga kuti tichaenderera nerelationship inoyi. Pane gonye ratozopinda pakati, but chakonzeresa kuti ripinde iseparation. Chaita kuti gonye rizouya richipinda pakati idistance. Munhu anombotanga achakashingirira, munhu anombotanga achishingirira, munhu anombotanga achitsunga, munhu anombotanga achizvisunga, but as time goes on anosvika pakukundikana. Saka tiri kuti first prayer point ndeyekuti kana muri kugara makapatsanurana as husband and wife, chitotanga kunamata izvezvi kuti Mwari izvi handichatozvidi izvi. Kana iri transfer ngaitoita, kana uri mukana webasa ngautovhurika. Handichade kugara kure neumwe wangu, ndiri kuda kuti tigare pamwe chete. So we just want to look at the strategies, that these anti-marriage forces use kana akuda kurwisa marriage yako. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Chechi 2 chandiri kuda kutaura nezvacho. Number 2, the anti-marriage forces will use a spiritual husband or a spiritual wife to destroy or to attack a marriage. Iyo spiritual wife or spiritual husband pachayo, it is a force on itself that can destroy a marriage. How does this spirit operate? Ndinogara ndichizvidzidzisa, and I'm going to repeat because kuti kana takupinda pama prayers ekudila nema anti-marriage forces, uri kuziva zvauri kurwisana nazvo. So we are going to talk about spiritual husband. How does this spirit operate? This is a very jealous spirit. It is a very jealous spirit. And for some of you, it is it, it, it is it,
It is an inherited spiritual husband. It has been passed from generation to generation. Inogona unge iri spiritual husband yakarwisa mai vako kana kuti tete vako. Igozouya igotanga kurwisa madzikoma ako, igozotanga futi kurwisa iwewe. And kana pasina asimuka kuti airwise, inogona kuenda nekuvana, inogona kuenda nekuvana vehanzvadzi, igono ataka zvakare. So here I'm going to encourage wese ari kusangana neproblem ye spiritual husband or a spiritual wife. You need to pray, and you need to pray fervently. The Bible says the fervent prayer of a righteous man availeth much. You need to be righteous to defeat this spirit. You need to be righteous to defeat this spirit. And why are we saying you need to be righteous to defeat it? Inovhurirwa madoors if there is an avenging spirit in the family. Kana muri muine mweya yevanhu rume vakaurawa, maybe vasina kurora, ndivo vanenge vaku mweya yavo inodzoka ichiti makandiuraya ndisina mukadzi, saka ndakuda mukadzi mumuri ino, ndakuda mukadzi mudzinza rino iri. Saka patinopinda pa prayer yekurwisa chinhu chinonzi spiritual husband, if there are any people who were killed or vakaurawa mudzinza rekwedu, vakaurawa vakuya vachitiita vakadzi, blood of Jesus speak for us. Blood of Jesus redeem us. Tukutaura nyaya yemweya yenkozi inouya yakuita ma spiritual husbands. Chechi tu chinovhura madoor for this spirit. Kuona zvinhu zvakaita sepornography and kuva addicted kuchinhu chinonzi masturbation. Pauri kuona pornography, hausi kungoona chete. Nyatsoindibatai zvakanaka. Because kana dei kwanga kuri kungoona chete, vanotaura vanoti pakuona pornography pane zvinotoitika sekunge pane zviri kutoitika in the physical realm. Munhu anotozvosvika pakuproducer achiona pornography. Mubvunzo wangu ndewekuti chaita kuti uproduce chii? It means there is a spirit that is indulging with you sexually whilst you are watching that pornographic film, that pornographic video. Even when you are masturbating, there is a spirit that is having sex with you whilst you are masturbating. So iwa izvozvo zvinhu madoors atinovhura tega anokonzeresa kuti chinhu chinonzi spiritual husband chigaine entrance into our lives. You are having sex with demons. You are having sex with evil spirits. When you are watching pornography, when you are masturbating. So prayer yako if you are addicted to these things now. They could not matter so that God delivers you. God delivers you from these evil addictions that are standing as a doorway for the spirit. Spiritual husband to be afflicting you, for the spiritual husband to be tormenting you. Because tinogona kunamata toku deliver a spiritual husband yoenda wadzokera wanoona pornography, wadzokera wano masturbator, spiritual husband yoana dore kuramba ichidzoka. Ndochi konzero that if you want to defeat the spiritual husband, if you want to defeat spiritual wife, you need deliverance from addiction, your masturbation. You need deliverance from addiction, your pornography. You need to be righteous. So that even when you stand in prayer, you are making the prayer of the fervent prayer of a righteous person. And that prayer is going to avail much in your life. But as long as paine madoors achakavhurika, spiritual husband inoramba ichidzoka. As long as paine madoors achakavhurika, spiritual husband inoramba ine door rekupinda naro. I know kuti
kune vamwe vanototi even kuchechi tinobvumidzwa takanzi if you are a husband and wife you can watch pornography, if you are husband and wife you can watch you can watch pornography zvina basa. But ipapo ndopa muri kuvhurira dhoro renyu richazotanga kuataka marriage yenyu. Many marriages are shaking because of zvinhu zvandiri kutaura zvino. Ndinoziva kuti vamwe muri kuti inini handisirini mama ndinoona pornography, but murume wangu ane addiction, murume wangu even akapinda mutoilet ndozvaanenge achiita, murume wangu even akapinda mubedroom ari ega ndinomuwana achiona izvozvo. Wakuchifanirwa kutanga kunamata manje, uchinamata for your husband to be delivered from that addiction, uchinamata for yourself to be delivered from that addiction, because ndiwo madoors ari kuvhurika anokonzeresa kuti maattacks apinde mumarriage yenyu. I know kuti mamarriages akawanda ari kusheka, but mamwe acho ari kusheka nekuti tega tine madoors atakazvivhurira, tega tine madoors atakavhura ekuti marriage atakwe, ekuti maforces of anti-marriage apinde. If you are addicted to pornography, if you are addicted to masturbation, patichapinda pama prayers, you need to pray fervently. Deliverwa usunungurwe kubva ku addiction iyoyo. Kana ari murume wako ngasunungurwe kubva ku addiction iyoyo. You need to pray pleading the blood of Jesus. You need to pray that the blood of Jesus that speaks better covenant breaks these evil addictions, these evil desires. Pray, Mwari vakupfekedze nesimba rekuresista the devil. Pray, Mwari vakupfekedze nesimba rekuresista the devil, because the Bible says resist the devil and he will flee. As I'm ministering right now, if you know kuti you have got such an addiction, tora foni yako, vamwe venyu, tikabata foni yako, tikavura kugalari. Zvatinoona ikoko zvinosemedzesa, zvinonyangadza Mwari. Kana uri pano and you have got such things in your phone, unema nudes, unema pornographic stuff in your phone, tora phone yako izvezvi utange kudelete. Vamwe vedu titori muma groups anopostwa zvinhu zvakadaro each and every day. Utori mu group rakadaro. Ndirikuti kana urimo, tora phone yako uexite udelete group iroro izvezvi. Kana uine malinks awinawo, aunopota uchiti kana zvakubata, unonovhura wotanga kuona, unonovhura wotanga kuona, delete those links from your phone right now. If you have got friends vari addicted wo, vanopota vachikutumira, vanopota vachitukutumira tuma links, vanopota vachikutumira tuma video, delete their contacts and block them. This is the only way that you are going to resist. And patino tanga kunamata namata uchiti Mwari ndigonesei, Mwari ndikundisei, Mwari ndidzikinurei, Mwari ndisunungurei, uye Mwari ndiregererei, anga ari mazuva ekusaziva. Ziva, if I'm ministering to somebody, I don't know if I'm ministering to somebody. So that is strategy number one, is to separate couples. Strategy number two, bringing evil addictions like pornography, masturbation, and also the spirit of lust, because mweya we lust unotouya kumunhu wese anoona pornography. Akuna muna and ari addicted to pornography asina spirit of lust. Mwemano wangu akamboya ku inbox kwangu akati evangelist ndinoona pornography. But pandinenge ndichiona ndinonzwa kana kuda kubuda kunobata chero murume wandaona achifamba muroad. Ndinonzwa kuda kunodaidza chero murume wandinenge ndaona achifamba muroad.
kuti tiite zvandinenge ndakunzwa kuda panguva iyoyo. So Pauro kuona pane zvinhu zvakawanda, pane maspirits akawanda ari kupinda maure. Mamwe madzimai vakubuda mudzimba, inyaya iyo yandiri kutaura pano, inyaya yemaaddictions iwaya tiri kutaura pano. Alright, waona pornography maskati baba havapo vari kubasa. Next thing, what are you going to do? Chii chauchaita? Waona pornography uri mutoilet yekubasa, wabuda ipapo munoshare epu office, maybe munogara munoshare office muri two with a male colleague. What are you going to do after that? So kune madoza akawanda atiri kuzvivhurira tega, kune madoza akawanda atakazvivhurira tega kuti these forces of anti-marriage apinde adestroy mamarriages edu. Vakadzi vakuru chaivo, unonzwa achiti ndakazopinda murelation iconfession, ndakazopinda murelationship nemunhu evangelist nekuti wangu murume airamba kuita zvandaida. Zvawaida wakanga wazviona kupi? Zvawaida zvacho zvaairamba kuita wakanga wazviona kupi? Kungobvunzawo zvangu. Next thing wazobatwa kuti una bank 10 wacho. Next thing wazobatwa kuti une small house yacho. Wakutodzorerwa kumba. Izvezvi there is this story that is trending on all social media sites. Yemunhu akaita chipfambi. Kusvika pakuita chipfambi nevanhu vaviri at the same time, kuita zvikomba zviviri une murume kumumba. Anti-marriage forces. Kana mweya we anti-marriage wakuda kupinda, unokuipa addiction yezvinhu izvozvi. Kuti spirit of lust inyatso kupinda mauri. Spirit of lust inyatso kukugara. Zvekuti augone kuramba. Auchagone kumavhara makumbo. But madoza acho na mamwe tavhura tiri tega. Madoza acho na mamwe tavhura tiri tega. Kukumbirisa, and I am praying kuti uchanditeerera. Delete zvinhu izvi mufoni mako. Disconnect from those links. Delete my contacts aya mufoni mako and block them. Buda muzvima groups izvi. Vamwe vacho muri vana vangu vepano pahana. Munoziva here kuti ukakomenda pa Facebook kana kungava ku group kana kupi, power like kana kukomenda, kana uri friend yangu ndinozviona, kana uri friend yangu ndinozviona kuti pane mwana wangu akomenda apa, pane friend yangu yepa Facebook yakomenda kana ya like apa. Zvimwe zvezvinhu zvandinoona vana vangu vachilaika, zvimwe zvezvinhu zvandinoona vana vangu vachikomenda pazviri zvinosemedza po, zvinonhuhwa pamberi pamwari. Buda mumagroups aya, unfollow. Kana iri group reWhatsApp, exit. Buda imomo. Manero anhasi chaiwo, kana wabuda wadelete macontacts ese iwayo, enda pa altar yako uchemere nyasha. Go to your altar and cry for mercy. Kuti Mwari ndiregererei, ndaizviita nekusaziva. But madozi ese akavhurika mumarriage yangu, akavhurika murelationship yangu, nekuda kwezvinhu zvandaiona izvi, nekuda kwezvinhu zvandaijoina izvi, nekuda kwezvinhu zvandaipinda mazviri izvi, Mwari ndiregererei. I'm starting afresh with you. Ndakutangidza patsva nemi Mwari. Handisi kuziva hangu kana pane munhu wandiri kubatsira. Handisi kuziva kana pane munhu wandiri kubatsira. So we said, kuona pornography, masturbation, ndeimwe entry point ye spiritual husband muupenyu hwemunhu.
idoo rauri kuzvivhurira rekuti mweya yetsvina ipinde muupenyu hwako. Kana spiritual husband yakuya manheru makuseni anomuka achitumira meseji, evangelist ndarota murume acho uya achidai izvineni, evangelist ndarota mukadzi acho uya achidai izvineni, but during the day wazvivhurira wega. During the day wazvivhurira wega madhozi wayo. Madays apfuura aya panga paine tuma videos twaitumirwa pa Facebook. Vana vangu vakawanda vainditega. How were they tagging me? Paunongono opena video iyoyo. Paunongono opena video iyoyo. Urukutega 98 people to the video. Saka ndaitarisa ndoti nai Mwari. Vana vangu vehana here ava. Variku opena zvima videos izvi. Chiri kuvanakidza ipapa chii. Chakonzeresa kuti avhure video yakasviba kudai chii. Next service anouya evangelist spiritual husband iri kuramba kubva, iri kuramba kundisiya. Resist the devil. Resist the devil. Buda muzvima group izvozvo. Delete ma links iwayo. Buda unfriend those people. Unaita friend yekuti inototi akawangowambokaona Iraq. Wangowambokaona Iraq. What kind of friends? Disconnect your people, yourself from those people. Can two walk together unless they agree? Next thing, hande kaku club. Motanga kuno experimenta nezvamaiona. Motanga kuno experimenta nezvamai share pa WhatsApp. Ndirikutaura even nema youth ari panapa. Ndirikutaura even nema teenagers ari panapa. Madzimai. Vana vari kupinzwa muzvinhu izvi nekuda kwezvinhu zvavari kuona, nekuda kwezvinhu zvavari kusherwa nemafriends avanotamba nawo. Forces of anti-marriage. Unongozoona kuva nemarwei kwababa, but chakonzeresa hauna kuchiona. Chatrigger hauna kuchiona. Ndirikuti as you are praying for yourself, make the same prayer point even for your spouse. Make the same prayer point even for your fiance. Because vamwe vavo vatorimo mazuru zvinishi. Vatorimo mazviri zvinishi. Haatogone kurara asina kuona pornography. Even ari kubasa kana zvamubata hagone kugarisika. Zvingatovena naende mutoilet akaisa ma earphones. Be delivered from that addiction right now. Be delivered from that addiction right now. You spirit of lust, I command you to lose them in the name of Jesus. Mweya we lust, mweya we ufele, mweya, I don't know, be delivered right now in Jesus' mighty name. Mwari ngava kusunungure, mwari ngava kudzikinure. Does this spirit operate? Tatsikubvunza. How does this spirit operate? Kana yapinda, you are under the attack of a spiritual husband. Unozviona sei kuti you are under this attack. Tukutaura about anti-marriage forces. And we are saying the spiritual husband is one of these forces. Inokonzeresa. Chekutanga. Pamwe pachona aito kubvumidzi kupinda mumarriage.
pamwe pacho haitokubvumidze kupinda mumarriage. Apa ndiri kutaura nema Ruth, ndiri kutaura nevanasikana vangu pano vari kuti tiri kunamatira marriage. Inogara yatokuvharira kuti usapinda mumarriage. How? Sometimes inokupfekedza face isiri yako, inokupfekedza a veil isiri yako. Vari ku WhatsApp I shared a video yemunhu aiti akapinda murelationship. Pari kutaura nemukomana, there is a veil that comes. Mukomana akangoona face iyoyo, mask iyoyo, veil iyoyo zvatopera. Even vanga vari kutaurirana mune zvakanaka, relationship yaperera ipapo. So this spirit sometimes inokupfekedza mask iyoyo, inokupfekedza veil iyoyo, inokupfekedza that ugly face, maybe of an old woman or of a man. Iwewe pachako ukazvitarisa mumira hauione, but mukomana akakutarisa dzimwe nguva anoiona. Number two, how does this spirit operate? Mumba yemukati, mumba yemukati. Munogona kutanga kuita resistance inosemesa. I don't know if I'm ministering to somebody manero anhasi. Handizivi kana pane munhu wandiri kutaura naye manheru anhasi. Kubatwa kudai, kungobatwa kugunzwa chete. Munoita kunge hameno zviri kuitika. Munotanga kusemeswa nemurume wenyu kana kuti nemudzimai wenyu. Munotonhora mimba yemukati. Kuvharirana nekuvharirana. Kurara vanhu vakapfeka mahovhoros nekurara vakapfeka mahovhoros. Kana kuri kunana baba, sometimes this spirit may even cause erectile dysfunction. Azvatoshande kutodi even kutraya kujumpstarta 00. Kana mweya weanti-marriage wapinda, purpose yazvo ndeye kungoti ramwai. Ramwai musiyane nazvo. Unonzwa mukadzi akuti saka ndakagarirei, saka ndakavingei pano. Chekupedzisira ndakutorongedza mabhegi angu ndakuenda. Ende ipapo mupfungwa dzake ari kuti munomumba hazvisi kuita nekuti pane kwazviri kuita. Munomumba hazvisi kuita nekuti pane kwamuri kupiwa. Munomumba hazvisi kuita nekuti pane kwamakasungwa. But dzimwe nguva ndiyo spiritual wife, ndiyo spiritual husband iri kukonzeresa. So if you are seeing any of the symptoms that I'm talking about, you need to pray violently against this monster. You need to pray violently against this spirit. And this, we are not going to do prayer points against spiritual husband. Go to our YouTube channel. Go to revisit my videos at Aita Pano against spiritual husband. Tanga ku follow ese kana uchitsanya otsanya uchishandisa ma videos iwayo, you are going to be delivered. Number one, unotanga kuvenga bonde neumwe wako. Number two, this spirit can cause kuvanhukadzi, kuvanhurume, ndatinogona kukonzera erectile dysfunction. Inogona kukonzeresa premature ejaculation kuvanhurume. Kuvanhukadzi inogona kukonzeresa continuous bleeding. Munojuja majuja. Reason iri yekuti muimba iyo yemukati umu hamuna zviri kufanirwa kuitika. Saka kana muri kujuja hapana kazviri kuitika. 4-5 years, 2 years, pamwe baba vachakashinga vakati zvinopera, vakati zvinopera, vapedzisira vati inini nhamo yangu ndeyeini, mhosva yandakapara ndeyei. Vakutobuda kunotsvaga kwekutandarira. Ndamumba umu hamusi kutandarika. Wese ane problem
continuous bleeding. You need to pray fervently against this spirit. You need to pray for deliverance from this spirit. Number chimwe chinu. Unaona sei kuti papinda spiritual husband. Spirit of anger. Asha. Munotanga kuita asha mumba. Munotanga kuitira murume wenyu kana mudzimai wenyu asha. Kune manwe kuti achi kungopinda mumba kana vachibva kubasa. Zvinongopera nekunge azobatwa nehope. Anoita kunge mosquito. Even up in the bedroom match. Every day. Kanari murume ari pezina kuti aiwa ndichazvikwanisi. Kune varumewo futi vanotaura zvekudaro. Kana mweya uyu wavapinda. Agotanga kuona zvese zvauri kuita sepasina chawaita. Kutogeza kudii hazvioneke. Kukleanawo mumba kuchinja kana order yemubedroom hazvioneke. Kutobikawo zvinenge iye hazvioneke. Kana spiritual husband, kana spiritual wife yapinda. Pane kakudisana kamunongotanga kuita so. Ne spirit of anger inongopinda. Mugotanga kupopotedzana. Anyarare. Weekend baba kutotonda ndiri kutandarirawo pano pamba nhasi kubva makuseni kusvika radoka. Kubva makuseni kusvika radoka. Vanenge vakatoka amai. Izvo ndiyo spiritual husband. Ndiyo spiritual wife iri kuti baba vanga vabude muna. Mai ava ngavabve pano pamushava. Ndisare ndichinjoya inini muridzi wemurume. Ndisare ndichinjoya inini muridzi wemukadzi. So we need to pray against this monster. We need to pray and we need to pray fervently. Visit our YouTube channel. Kune ma videos ese fighting against this spirit. Even pano pa Facebook ana type of a woman page ukavura ipapo uchaona ma videos ese epatai na matter against this spirit. Chii chimwe chinokonzereswa ne spiritual husband? Chii chimwe chinokonzereswa ne spiritual wife? Sometimes nogona kukonzeresa a bad body odor. Kunua. Iwe pachako hauzvinzwe. Sometimes even vamwe shamari dzako dzimwe dzese hadzizvinzwe. Smell odor iyo inongonzwika newako. Wako murume ndiye anonzwa kuti amai vanonua. Ukanobvunza shamari dzako kana kubasa unokudzwa kuti hapana zvatinonzwa isu. Kubvunza kana dzimwe hama dzako dzinokudzwa kuti hapana zvatinonzwa. But wako ndiye anenge achinzwa smell iyoyo. Because in the target yacho. So you need to pray. You need to pray and you need to pray against this. Chimwe chii chinoitwa ne spiritual husband as an anti-marriage force. Kubata mari. Kubata my business. Sometimes kutodzingwa basa chaiko chaiko. No garanshoro ti. Kune mamu wakati achibva kuroorwa nasi. Murume anga achiita so well achishanda. Next week anodzingwa basa. Kubva ipapo. Vagotanga kutengesa zvese zvanga amborina zvo achiti timbosa nobatsirika kusvika azowana basa. Basa racho rigotozoshaikwa zvachose kusvika murume raarombe. And sema amai ivavo vauya ne spiritual husband yakonzeresa ndovanenge vachita ndichamude nekuti rarombe. But havasi kuziva kuti chakonzeresa aite rombe pamwe chiri kuteera ivo. So what am I saying? If kana uri kunotisa any of these things that I'm talking about, you need to pray against the spiritual husband. Zviri kuitwa nevamwe vachiita mari, zviri kuitwa nevamwe vachisimuka.
iye akazama kuzviita hazvibude, kuzama business hazviite, kubasa chaiko anongodhimotwa. Spiritual husband iri pabasa, spiritual wife iri pabasa. Reason is to frustrate you in that marriage. Kune mamarriage akawanda anosheka nekuda kwekushayiwa, nekuda kwekushayikwa kwemari mumba. Handisi kutaura mari yekutenga mabrazilian weave, handisi kutaura mari yekutenga hembe, handisi kutaura mari yekuita zvinhu zvinoshamisa. Kune marriage yekuti yekutenga chikafu chekuti mudye day to day chaiyo inoshayikwa. Nekuda kwespiriti yandiri kutaura nezvayo iyi. Munoshayiwa mari yekutenga kana mubora chaiwo wekuti mubike sadza mudye mumba. Nekuda kwespiriti yandiri kutaura nezvayo. You need to pray. You need to pray. Number chimwe chinhu chinokonzerwa nespiritual husband, barrenness. To frustrate you in that marriage, roro rwako mwana ubate. Roro rwako asi mwana umubate kusvika murume wako frustrated akudzo kuti shamwari ndakutsvaga umwe because iwe watadza utama kuita mwana. It's either aitobate zvachose kana kuti inobata but ino miscarry. Kana kuti inobata moto itakura kusvika pa 9 months but anobuda mwana ari still birth. Iri result ye spirit yatiri kutaura nezvayo. If you are here, you are praying for fruit of the womb. You have been having miscarriages. You have been having stillbirth. You need to pray against this monster. And you need to pray against it seriously. Yobata zvayo mbereko. Kutokutari saimu chichata. Kutokutari saimu chenda ku honeymoon. Nenge chungoza watima. Maita naro zvenyu, mazvosvika pakuroorana, but ndine pandazokubatirai. Mamarriages mangani akabreka, mamarriages mangani akapera, nekuda kwenhau yekushaya mwana. Mbereko kungoramba, vanhu votorambana. So, the spiritual husband can cause barrenness. So what am I saying? Pazvinhu zvese izvi zvandataura for today. I want you to understand this. Bible shoko ramwari rinoti we fight not against flesh and blood, but we fight against powers and principalities. Problem manje inozoitwa nevazhinji ndeye kutora these spiritual battles, these spiritual warfares, watanga kuona mumwe wako iwewe, sekuti ndiye enemy, mumwe wako iwewe, sekuti ndiye problem. You need to understand that pese pa ata kwa marriage yako, pese pa ata kwa relationship yako, your enemy is not your fiance. Your enemy is not your husband. Your enemy is not your wife. Your enemy is the devil who comes to steal, to kill, and to destroy. Musi wa uchanzwisisa izvozvo. Aupopotedzani nemurume wako. Aupopotedzani nemukadzi wako. Nekuda kwezvimwe zvinhu. Unopinda mu war room. Unopinda mu prayer room. Watanga kudila ne spirit iri behind whatever is happening in your marriage. Baba vadanana na Jezebel kunze. But what is the spirit behind this? What is the principality behind this? Ndopinda mu war room. Ndotanga kurwa nemweya unonzi lust. Ndotanga kurwa nechinhu chinonzi spiritual wife ndirimo imomo. Lose my husband. Spirit of lust. He is delivered. Blood of Jesus redeem him. Deliver him. Set him free from this spirit. So, the anti-marriage force comes in. But chinozoita kuti zvinhu zviescalate. Marriage ipedzisire yaparara. Relationship ipedzisire yaparara. It's how we are going to handle
The enemy that has slipped into our marriage, the enemy that has slipped into our relationship. Satan ane ma ankles ake anoto ziva kuti ndikano tokonya these ankles, marriage ino parara. Ndikano tokonya these ankles, relationship ino parara. So iye chake kuno tokonya makona iwayo. Kana atokonya imi moga, dimi mozo konzeresa. Dimi mucha determine kuti ticharamba na ere, kana kuti ticharamba tirimo mu marriage. So the best way to fight against these anti-marriage forces now is to hold your spouse's hand, to hold your fiance's hand and say, we are going to fight together. Even if you are not going to help me to fight, I'm going to fight for you in prayer. I'm going to fight for you in fasting. I'm going to fight for you. Nyaya ndeye kurwira mumwe wako. Nyaya isiye kurwisa mumwe wako. Andisuzi wakana pane vandiri kubatsira manero anhasi. Ma anti-marriage forces, they thrive on your weaknesses. Ikaziva kuti weakness yako iwewe ienga. Ino no trigger mune umwe wako zvinhu zvinoita kuti iwewe utsamwe. Ende inoramba ichitokonya. Inoramba ichitokonya kusvika marriage inoparara. Am I talking to somebody? Ikaziva kuti weakness yako, kana kuti weakness yemurume wako ilast. Inongounza vanhu. Vano sejusa. Inongounza vanhu. Vano magnetize. Saka iwewe, duty rako as the spouse is to fight. Not your spouse. Not your fiance, but the forces behind whatever is happening in your marriage. Pane wanda batsira here. Pane abatsirika here manero anhasi. Ndikona vanhu vazhinji, they are complaining nenyaya yenetwork. Atina kupedza, we are not yet done. Tichakondinya netopic iyoyi when we are talking about forces of anti-marriage. When we are talking about forces of anti-marriage, we are going to continue with this topic. So for today, thank you very much for joining me for this live stream. My videos to fight against a spiritual husband, they are there on our YouTube channel. They are there even here on our Facebook page. They are there even on my wall. If you waona kuti pane zvandataura zvinoenderana nespirit iyoyi, zvauri kunotisa in your relationship, zvauri kunotisa in your fiance, zvauri kunotisa in your spouse, go to those videos. Kana shita engage even in fasting, praying against this monster, because it's one of the greatest enemies of marriage. If you are not going to fight it, it's going to destroy your marriage. It's going to destroy your relationship. Thank you very much. I love you, but God loves you more. We shall continue with this topic. Stay tuned. God bless you.